Madokachere mabuja kanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rechimakumi mairi nombiri mwedzi uno wakakunguru ipapa nyasi tiri kutanda nopanorwadza manduwe. Nyika yese yaita kubayiwa panyama nhete zvaburika nyasi kuti kwapfa wanhu wanosvika 11 manduwe patsaona yaitika mugwagwa useke palibe chisvinu kwai gonyeti ranga rekutiza kamoti kako Honda Fit karikata paragumisira rakuseri kwedzimwe motika manduwe pakanyangariwa papfiwa rufu runoita kunhuhwa manduwe zvinoita kurwadza. Tikuramba chinoti mweya wapfa dai yazorora murugare dai mhuri dzawo dzikakona kuboya rubatsiro pokare nokutoziva kunyaradziwa chaiko yawe ndiro basa rawo rokunyaradza rii nokuti paribe chisvinu nyasi zvatobva zvanyanya kurwadza. Wanhu wakaita sana DJ Ora ari kufunga kuti ndiye aita tusvinu, ari kufunga kutoti ari kukona fani, ari kuda kuti wanhu vateere zvaanoreketa zvepadande mutande manduwe kwakutanda kutoti mangwanani akanaka iwo wanhu wakaita mukatakata kudari manduwe usaya kuti kokonai apedza kwakuteera manduwe mutyairi wogonyeti racho kamuitiro kakadandi kasvinuba rekai tigoona kuti zvichapera sei asi zviri kurwadza. Nyasi padande mutande rotuita manduwe pari kunzipo Jojo charamba agoreketa kuti pandakatanda nyaya yowarakashi ndakatanda wari kuita wanhu kwawo, wanhu wanonzero, wanhu wanosezawo padande mutande kuno izvezvi zvaakiitika tiri kuzviziyaba. Rekai tione patinowanyepa kuti warashiki munojiwa basi mogojiwa mogopepetiwa kana mapera kunaka kunge dohwe rapera riyai mosvipiwa wanoita nharo kuno ndo zvaada kuitika manje. Rekai tione kuti zvinopera sei asi chedu kuramba tichiwaseka nekuwanyong'osva kana wazosvipiwa ipapo tinenge tichikunyepai kuti zvimwe zviri kuitika. Iwo warakashi wacho manduwe dzakaita kutamba nopwere ipapa mahwani ega kureketa kuno wazobva watotanda kuti handiti wanga wakambobuditsa mapepa okuti Chiwenga ari kuzoenda kotaura kumusangano wemabhizimusi wekuMatebeleland kuno ipapa nyasi wakubudika kuti manyepo tungwarara ndiye nyakureketa kuti aiwa izvi ndisi takazvinadzira kuti waChiwenga waende koreketa kuno kana zvakadando manduwe wobva watoona kuti pakaita kunyangariwa kunonzi kukweshana chaiko kosimbi. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi asi panoita kurwadza ipapo ukuwo tagwirei manduwe chichamugwisa chikuru agoreketa kuti kwai wana iye mutsvangwa manhize kwai wanhu vari kureketa kuti inini ndiribe tusvinu inini ndiriда kutenga ukuru wari kuita kundishora nokutoti ndakabvira kare ndichipopomedza mari kuZANU-PF nokunyika. Dai paribe ZANU-PF uribe mari iwe, dai paribe Zimbabwe uribe mari. Elkamu anofungidzira kuti tatanda kuzviona nyasi chete tikuzviziva zvese tinazvo tiri kuteera zvedu kuno yano pari kungochinja gedhe chete manduwe pachamhanyiwa ipapo. Rekai tione kambani yehurumende inotengesa zvicheriwa zvenyika zvakaita semangoda Minerals Marketing Company of Zimbabwe MMCZ yagoreketa kuti wakomana tiri kukuwadziwa nokusaya njanji munyika medu muno kuti zvicheriwa zviri kucheriwa munyika zvinyatse kuenda kunzeku nokutoti hwendo huno mari yataboya yaita shoma. Wanhu wakaingidzira kuchera zvakaita sosimbi, wakaingidzira kuchera marasha, wakaingidzira kuchera goridhe asi ipapa mari yezvimwe zvicheriwa zvese zvisiri goridhe iri kusvika bhiriyoni ribodzi nozviuru 400 zvogore rino basi kusvika mwedzi watabvayo. Tikuramba tichizvitenda izvi. Rekai tione kuti zvinenge zvipera papi penoho NRZ wachazoita tusvinu panyaya yenjanji yacho. Magweta anoita kodzero dzewanhu anga akamiririra anonzi Felix Mafondokoto pokare muchademba muponde vari kureketayo kuti wanhu vairiwa wanga vakamirira
wapuwa mari yokukubiwa kwagweta mugore ra2019. Mafondokoto apuwa zviuru makumi mana nopfumbamwe 49,000 US dollars pachirungu. Pokare muponde akanzi apiwe mari inoita zviuru makumi mairi nopfumbamwe 29,000 US dollars pachirungu. Iyi mari iri kunzi wapuwe kubhadhawa kukubiwa nokupfuriwa iko wagweita. Mari kushoma uku kushoma rekai tigoona kuti zvichapera zvakadando kana kuti zvinoenda nokupi, nekutoti masoja iwaya paunokubiwa nomusoja mandiwe palibe chisvino. Rekai tigoona zvinenge zviripo kuti zvinoramba zvichidaro chere. Mapurisa agosunga wairi wari kunzi wakaponda pokare nokubhinya wanoti Edison Murambidzi pokare natakudzwa Makanha. Rekai tione kuti zvinotekaira sei, zviri kuperera papi, tinenge tichizokunyepai. Ukuwo mufana waZANU-PF Louis Matutu hede anogona kupinziwa mushishi. Eno kambani yaari kunzi agoita agoba zvikamu zvayo zvirizvowo mari inoita zviuru 150,000 US dollars pachirungu. Rekai tione manje ipapa kuti ichapera sei. Tinoramba takandolinga zvatinogara wanyepa kuti zvamunoita zvese wanenge wachizviziva, mukatadza kuita zvawanoda munosungiwa. Rekai tione ipapo. Uko mapurisa ari kuhwadza wazhinji manduwe, wanhu nokuhwadza kuri kuita furu iriko mazuva ano iyi. Wakuenda kosungira wanhu katsunami manduwe. Kuno kuti tinopona nei kubvira nguva yese mumashure mese mukatsunami taindokasenzesa kam. Kuno izvezvi wakutoda ukatenga wakangwarira uchihwanda unge munhu anotengesa mbanje. Mapurisa munyika medu akaita kunyangariwa ukomana. Aiwa, unobva wazvisaya. Rekai tigoona ipapa kuti zvinopera sei. Kwai tiri kusungira vanhu nokuti kamushonga karibe kunyoresiwa kuti kamushonga komunyika muno. Chatiri kuda kupona rekai tione mhanduwe kuti zvinosvika kupi izvozvi. Kambani yoDairy Board iri kureketayo kuti tikufara kuti mukaka wegore rino kusvikira mwedzi watabvayu tatenga mukaka wakawanda mamiliyoni makumi mairi anozviuru mazana masere 20.8 million liters pachirungu. Towarwera manjazve. Ewokamu kwai ipapa wakatoingidzira chaiko, ende wari kuringira kuti panopera gore tinenge tiri kumwa futi wakawanda umwe. Tikati zvisvino dai zvatoingidzira kudando, dai zvatoenderera mberi zvakadando kuti zvirambe zvichifadza. Rekai tigokunyepai kuti pane zvimwe zvinenge zviri kuburika ipapo. Tukaringa dziri kuitika dzomutambo, mufana yuyu tinokadewere takawanyepa kuti manja yamagwemana nawo aya nosikavha mapfekera idzi muchapera kupera chaiko. Kuno ipapa wakatopera akienda kuchikwata chomagiriki manduwe chinonzi Aris Thessaloniki achibva kuFrance kuNantes. Kupera chaiko, kupera manduwe ndiko kuku tiri kuramba tichindoringa hedu. Apawo Brendan Taylor kwai agobenuka ari pasi pochikwata iyoka inonzi takashinga, iyo iri kunzi ndo yavhiringa kutekera mutambo kiriketi munyika zvino. Palibe chizvino paakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinoenda nopapi, zvinopera sei, nekuti ari kutoringirwa kuti kwai achangotosvika nekuti bva atobenuka kutopinda muchikwata chiri kutamba neNew Zealand makuno kune anhu chotest. Manduwe pakaoma. Unobva waona idina yawo kuti idi pakaita kunyangariwa. Ipapa Zifa iri kureketawo pokare kuti aiwa isusu kwai taona munhu akanhadzira mbasha dzekutambisa mutambo dzakanaka ndiye watakuda kuenda naye. Tikati rekai itai henyu zvamuri kuitazvo. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi ipapa. Ipapa wafanawo Sebos wabenhuka. Wanga wakaunganiwa nevanhu, tafungidzira kuti peno vanhu vachamboita zvokuchema, vanhu 14 wagwarashiwa muHarare mumu. Kuno wanga wakatounganiwa nochaunga, asi wamwe wagotochema kuti aiwa zviri kuhwadza kuti tiribe kupuwa kuti timise motika dzedu mahara kunhandare yondege, tingadai taenda takawanda. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi chaipo, tinenge tichizokunyepai. Ipapa tikaringa dziri kuitika
zopasi rese. Mhanduwe, pakanyangariwa muSouth Africa matiri kunyanya kudongorera. Ipapa kuno mukuru woEMPD ekurureni Metro Police Department, mhanduwe, anonzi Julius Mukwanasi. Kwai ndiye munhu agobatsira Kate Matlala kuita dhiri rokuti apuwe motika dzohurumende dzinochengetedza vakuru. Apa iye Kate Matlala ari kunzi ipapa kuEswatini akatonyoresiwa saVusimuzi Dlamini. Yei akutoferefetiwa. Wakaitongora. Rekai tione kuti wanosvika papi. Zvinopera chere zvisvinu kana kuti wanobva wagwemiwa kusungiwa chaiko. Rekai tirambe takaringa. Mapurisa oKZN aenda kuzvikoro zviri kuinanda. Mhanduwe, wagoboya mbanje, wagoboya mapanga, wagoboya kuti ufunga kuti chikoro ichocho. Aiwa ba, zvisvinu ba izvi. Idiwa rairidzwe ikweyo wakaita kushinga nokuti oti mhanduwe, aiwa unogara kahana iri mumanja mhanduwe, nokuti unokona kundogwemiwa pese chero nguwa. Rekai tione hedu kuti zvinoperera kupi. Apawo mapurisa ari kurehwa manja kuti aiwa wateedzera zvakareketiwa naMukwanasi kuti vanhu vari kuita tsepwede yekuuraya vanhu vari kuchengetedziwa nevakuru, nokutoti ipapa kwai kwasungiwa vanosvika wana chaiwo wanga waripo ipapa kusungiwa nyaya yekupfa kwaiye DJ Somebody. Kwaine anonzi Kenny Kunene, iye kaari pakati po anoteedzera Gayton Mackenzie, anga aripopo kare heno kuti sei aribe kusungiwa nekuti aboyiwa aripo kaapa mumba ipapo. Unobva waona kuti rerere nhambera kutongiwa nomupavha chaidzo svinu. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Wara maposa wakabva wamisawo muchuchisi mukuru wodunhu roJoburg. Mhanduwe, zviri kuitika muSouth Africa idihwi. Rekai tirambe takaringa kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinoenda nopapi. Tinenge tichizokunyepai zvedu zvinenge zvichiitika. WoMozambique wari kufara kureketa kuno kwaitapowa mabhirioni 5 noWorld Bank. Mhanduwe, kwaiye kuti tiwake inonzi Mpandankiwa Hydroelectric Program. Wakomana iri muZambezi munyika mawo imomo. Kwai tikatoisa haiwa tinokona kuboya magetsi masvinu. Pokarebva waingidzirwa norumwe bhirioni rinozvuru mazana mana, $1.4 billion pachirungu. Kwai iyi njokuti wakone kuwaka matambo, mapango anoendesa matambo magetsi kwese. Wabiyedu zvawo. Rekai tione kuti wakomana tinosvika papi takadandimwe. Donald Trump kwai papa agototi America yaburika kuUNESCO. UNESCO ndo inochengetedza zvinhu zvetsika nemagariro zvopasi rese. Mhanduwe, pakaita kunyangariwa. Rekai tione. Wakuhwadziwa kuti zvinhu zvese zvokubiwa kwakaita zvinhu kuAfrica zviri kuburika pachena. Zvinhu zvese zvokudidi zviri kuburika pachena. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Mukugumisira ipapa Marcus Rashford aiwa aenda kuBarcelona. Aiwa ambonzi ngaakweretesiwe noUnited ikweyo. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tikundomushuvira kuti agokutamba tusvinu achiita zvakanaka. Anga anyanya kugara pabhenji mhanduwe. Zviri be chiri kuburika. Takadando ipapo aiwa kwanyasi kwedu kuno. Tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onawo.